zvisese nasinda dzoka zvakare nenhau yakanyanya kupisa pisa zuro kumasababa ekupi ekutwita ndona uya ndiri kungoya nayo nhasi chete panguva ino zvakanaka nyakazvikadi pakatanga kutoka kuti mascreenshots nevango vanhu vachiposita pachi pama WhatsApp status pachi vachitenderedza tenderedza inde kutambudzika kuti kuchii chaitika kumasababa nhasi nekuti kumasababa kunyanya kungobuda buda kanyaya dzakangodaro kunyanya kuisa kumasababa dambudziko rekuti kuti kunenge kune vanhu vanoka zviti vakadzidza vaya madhokotera maloya majii mamentalist mafilanthropist nevanhu vanoita zvematongerwo enyika vazhinji vacho ndokwanotongerako vachikanda nazvibrigedia zvemavhoko zvekuti ukaona vakanyora vhoko iroroka unogona kungosvetuka kana kuda kunotsvaga dikishinari unopedza muhwere wese wezuva uchitsvaga kuti zvinorevei zvavanga vachitukandirana ipapapo vanhu vekuti kuita kwacho ndokubva ndaita sei tata chiregai ndiita sei tiinde kwacho kuti kuita kwacho tounzwa kuti chii chiri kuitika ndobva ndaita dofo ndokuti tikuita chenonetsa kuchishandisa ndikati unoriva nhema iwe handingambopfurwi nenyaya iri kunakidza kutapira kudai ndokuinda pawhatsapp status nepachi nepainstagram ndokundokumbira rubatsiro kuti ndibatsire wendatambudzika zvisingabeti ndobva ndawana chii vanhu vakandibatsira paya ndoona vanhu vakandibatsira pepe saka ruto kozi yenhau iyi yatangira papi wanike chiremba dhokotera Lennon ndovaita ruto kozi vachiita sei vachivingani chisikana chimhandirani muchuchisi advocate maheri saka chiremba namuchuchisi kapapa ndo nhau yanga iripo chakanyanya kutenderera chiremba Lennon ndokuti imi muchuchisi imi maheri imi ini ndaita sei muri inintelligent muri beautiful ndinopfuura kupfuura ndofunga kuti hatizokuti vanozopfuura nerekeni nemabwe here gumbo ravo kana kuti nepfuta hatizozivi sezvo vanhu vanhu vakadzidzava kuda vangu vachiri vapfuta hatizivi ipapo vakandopfuura gumbo rangu nekuda kwekuti chii nekuda kwerunako rwakuru handiti ichi chachirungu veduwe saka ndichaita interpretation yezvandaihwa ini kuda vaiti ndopfuura gumbo rangu nokuti ndokuda ndikuda ndozvavairiva ava vadhokotera chii Lennon kudai chimeseji chia chakasvika kuna muchuchisi maheri muchuchisi maheri kuda vakabva vataura kuti iwewewe oraiti kuti kuda ndibvnditi ehe mudheto unofanira kuita kana kuti 2000 kune vaindidzisa vaiti hanzi inenge yakatanga chinzi 2000 kudai yakazodhiritiwa ndobva ndazotendera tendera mwe akanditi aiwa kukanzi chii 100 maretweets ndokubva chii uyu ati hezvo kamaretweets aya mamutamati mangani undi Lennon uyu kwanzi 100 iya vanhu vakatondoreva nhema ndokubva chii madhokotera nemanyesi nevavo vaya vanenge variko kuchipatara vaivai kuda ndovanga vari amiyani yadhokotera Lennon saka ni ndichavati madhokotera nemanyesi ikoko zvose ikokoko ndovakavaya vachiti vachirisikiwa chiremba Lennon nemasoja avo iwayo vakaenda kwaita sei vakatanga noenda maretweets vanhu vakakwira kunokudzika maimwana kumasebhabha aiya vachikurwa kuda nembuka vamwe vakatorumwa kuyekera ikoko kumasabhabhuko nokuti kuti upinde mumba uchigogodza kuti veduwe ndokumbirawo kutsvaga kuti muite retweet unofanira kutobaya ndofunga zveintercom zviya zvaukaignowa waignowa ukarega kuignowa wovhurirwa ugedhi kuda ndozvaitika kumasebhabha vani evanhu vai vaibatsira rubatsirwani chiremba Lennon kusvika maretweets aya ada sei awanda asi ndiri pamaretweets ipapo vanhu vakaita sana Sirivheneko vakapindirawo vakaita sana Siriyo vana Mrs Redi vana vazhinji mafelebhu vaive vakapindira macelebrity eko ava ndoreva vanhu vekutwitter handiri vekufacebook ndo vaipindira vachibatsira vakatanga kuita sei kuti team Lennon tivamwe vachikati team advocate vamwe kati team Lennon vachiita retweet vakaretweeta kusvika vachamisa vapindirawo vakumatsikuri vanhema vakaitawo retweet chinhu chakafamba ichocho chakafamba kuta ari maretweets ndaizoziva here kuti kana zvinhu zviri zvemaretweets unenge uchingona chinhamba chiti zvichiita mudenga maimwana uku kuri kunzi retweet uku kunzi kalavhu nemalike uku kuri kunzi hame nokuti zvonzi zvii zvimwe zvachoni uku kunzi meseji zvichiita kuti zvichiita mudenga maimwana ndiripo ndichitarisa ndikati ndomashandira nitatu kuita yacho niyoyo ndokubva dhokotera vaivaya chiremba vadarika vadaridza chii ndofunga 100 iya uyu risponsi yani yamuchuchisi advocate maheri ndokubva vadanzira kuti waita sipidomita ukasvika pachi patageti saka zvoreva kuti kumudheto uku kwatichasangana kumudheto uku hatizozivi kuti vaisangana pasi pemuhacha here pazasi pemupichisi kana pemuavho here hatizozivi ipapo kana pemunyii kana
kuti vaindosangana kuhuku hotira kana kuti vazondosangana kupa ipo papatisi mudeto mudeto chero vangosangana vari vaviri izvazvina basa zvikanzi asi ndoita sei ndoenda kapfeka matrixsuit kana kuti sportswear kuti iwe kudita sei kude kutatizita upgrade kubva papa trixsuit nemayekera apa zvototoita ndezvekuti tinofanira kuti tisvitse 5000 American US dollars ku vota GoFund ya fundraising vachi fundraise achi zvino zvinenge zvita zvechi zvekarolina iyo gaiditi karolina ndizotaura nezita yacho ndiro iyo yechirwere chanetsa chitoti chiti karolina isu zvikatinofanira kuita target ichi ye 5000 tikasvika iyoyo ndokuti ndipfeke kumudeto kundinova ndakapfeka chi masitileto nedress rakanaka singamboiti plus chi mufananidzo tikasvika chi 5000 US dollars kuzvo zvakanaka zvakambanak sasingamboiti kuupgrade akabvabva pa 100 riti kuti paya vabva wati 5000 ndofunga chikomana lemon chikasvika ndinoreva nhemewe ndokudzokerawo ndokunopostawo zvaakapusta vanhu vakati unoreva nhema tiri team lenon team lenon uyu kuda vaa hatizizi kuti chisikana ayekera ichi muchichizi advocate mahere vaisaiza chikomana here chiremba ichi kuti kuda nokusezvo une ma tikuita followers mashoma haisvikiki here iyoyo 100 kuti kana kuti 5000 haisvikiki vandokuinda ndokundoita ruler against chi kuti against ruler behind chiremba lenon vandokutaka kunosupporta zvakazonyanya kukonzeresa kuti uya unonzi hanzi nyambirai uya ndiye akaita sei tawanda nyambira tawanda nyambira tazozi kunoita nezvei tawanda nyambira wakaenda kunoita tikati tinoda kuita resikiwa tiri kuita resikiwani muchuchizi advocate maheri ndokubva vatanzi tikuva resikiwa nekudonata chi ventilator kune chipatara chero chavanoda kuti tiise ventilator yacho iyoyo ndiani tiiyo vanonzi tawanda nyambirai vacho ndamuzwa handizi kuti vanoita nezvei ivanhu vane mari dzavo vanondinetsa kuti ndizive kuti uyu inoita nezvei unoita nezvei ndokubva chi uyu anonzani muchuchisi mahere wati so rako deti redu chechi vakanganisika nekuti vata sei vapindira vakadonata ventilator saka hana handizi kundodiwa mawe wanditi 100 mariti kuti ndabasvitsa zvese zvasvitsiwa ikozvo tatoku more than 2000 handiti saka todini ini ndiri kutozoenda kumudhete iwoyo ende tichatozogene dhiseti nemakeke nemakeke pasi pemuhachai pacho ipapo tikati zvakangonaka ndobva vanhu vatanga kuti yatova movement mai mwana kumasabhabha ekuti kuita kokoko vanhu ndokutanga kudonata imi vanhu vakadonata uku kuGoFund yazovhurwa iya iya vanhu vatanga kudonata vamwe vakati isusu tinoti deti iyi ikabudirira toda kuri kudonatirai kuti online free counseling yemental health zvakanaka vamwe vakati tinoda kuisa chi masolar power kuma home echi echembere nemaorphanage aya kana deti ikabudirira vamwe vakati orait isu tinoda kuita sei tiri kudonata magrocery vamwe vakati isu tadonata zviri kutanzi mvura nechikokoko vamwe vakati kwakadonatewa vakomana vanhu vekuti kuita vane mari vanhu vekuti kuita vane mari uku GoFundMe yakatanga kukukura GoFundMe haina kana vhiki haina vhiki vedu hatiri kureva nhema vanhu ndokutanga kudonata kuinda paGoFund GoFund GoFundMe yaya kudai yange yazosvika pa 3000 ndokubva chi chisikana chatanzira kuti rikudai chochauta kutari street sarini ndatizozivi chaona kuti mari yaiko iri kukwira handiti ndobva chi chatanzira zuro chikati ukasvika iwe nhasi usiku kureva zuro 2024 ukasvitsa mari ikanzi yasvika 4000 US dollars ndinobvuma kuinda kudheti newe kune nzvimbo chero yaunochuza yelocation yaunoda ndinoenda newe ikoko handiti ndikapfeka zvakanakanaka asi hatirwi mupikicha ndiani ndichisikana muchuchizi chine nharo zvacho chimuchuchizi advocate mahere nharo dzisingamboiti chakaoma musoro chisikana ichocho ndokubva chi vanhu vati unoreva nhemaiwe vanhu ndokutanga kuti asei kudonata kudonata mari yaya from nowhere yakazongoti kusvika pa 4000 and something maimwana afuta papapledge iyoyo neanoni donata tikazvi zvakanaka zisingamboiti sokuda ziya zvenekutsanangura idzodzo nhau dzeekera dzevanhu vekumasabhabha dzonetsa ndikureva nemanda vatana 7 am ndichimusoro wangu wangu wototema dzonetsa ndatokuda ziya izvozvo ichitsanangura nyaya yachoni
wati hanzi ukasta 4000 ndo ndaniwe kumidetu kwacho kwaunoda tobva mari yashika we vanhu vakaforo ndokuti iyo chikomana leno ni dokuta chiremba chakadoneta pa good cause karori nayo chakadoneta 100 ndokubva itwa screenshot achitenderedza pakaita zvainagidza vedo vadikuri vane mayo ndo inonzi love story time yandasina mbofungira kuti chabuda chi panguva inayo karori na vanhu vari pa download ikatofamba kuti uiteiko kuvanhu vakadoneta vadoneta paya zvadero pepe zvikanzi you have made it zvaita accept date racho nekuise kwaunoda kuinda kwekwe mwana wakafara tidi kuri vanhu vachikomana Dr. Lennon chiremba takafara zvikamboiti ndokubva vanhu vatanga kuisa kuti isusu tinokupai kana kwamunoda kuinda kwese kumedete yacho tinokupai magirasi vamwe vakati kwamunoda kwacho vekrista vaya vakadhonetawo vakati tinokupai free service munouya vekrista hotero vaya vakadhonetawo mambo chikesi inonzi mambo chikeni wati yevha iyoyoyo yakati isusu tinokupaiwo nyama yedu pakakwangwakaoma kani kwangwakaoma zvingamboiti kwangwakaoma kuita huku vedu kwanga kune nharo kusvika kutakwadi kutaizvo zvisvika vanhu vakungodhoneta ava uya unonzi fulcrum of the pit uya vanozvonzi dhabani mupofu vaya vaya vakaita sei kwakudhonetawo 1000 zvikanzi hanzi takakura tose asi uku kunoendawoga ndokudhoneta 1000 american us dollars for the good cause kuti vakomana tasingambozvi kuti zvakadai zvoitika kupi kunyika yedu yezimbabwe saka kuti akwati kutoita izvozvi hazvizova kuti ichi chisikana ichi muchuchisi advocate mairi varipi izvozvizvi right now handizivi uyezve kuti ichi chiremba ichi dhokotera Lennon Gwaunza varipi kunizoziva kuti mudhete wacho vachanyatsa kusangana kupi handizivi kuti vachasanganepi handikureva nhema nekuti kwangu kaoma zvakazoita kuti manje vanhu vafare vanhu vakafara vanhu vakafara vamwe vachiri kurabha vachingoisa madonations nekuti chinhu chakanaka chakamboitwa zvikanzi nevanhu besides good cause yachoni yaitwa iyi hatidi kureva nhema yekuti mudhete ubudirire tinoda kungotenda kuti kwaitwa initiative yaita kuti zvinhu zvekarorina zvinge zviripo vamwe vakakanza vakabudisa vakani vakati tichesa maradiology test radiology kuti ndizvozvo ndo zvechest kuti ndezvemakodo handizi kuti radiology ndezvechii zvikanzi inoita free radiology test my x-ray vamwe vakati musoro x-ray kumachii kumaoutreach clinic ivowo dhokitera vaiva vakati unochizoo kuti unoda kuti ndiinde kupi ndinoita kuti 5000 handizvozvi kuti bhodhi ndinotsehereka kuti chii ndinoenda ikokoko ndonoita free service kumakliniki madokita manje aikanda zvibrigadia izvozvo ndo zvinonzi zvibrigadia madokita akauya akatanga kuti isusu tinoita chii zvibrigadia tinenge tichinoita uku kunovolondiya kumazvipatara machest x-ray vamwe vakatanga kuti vanhu vakadzi vaive masikrining yacho iwo aya vamwe vakatanga kuti kune vanhu vane nhumbu vamwe vakatanga kuti tinenge tichivabatsira tichivasikana mahara kwanga kwakaoma kwanga kwakaoma isusu zvedu takati bwaibwai takati asakura unoofa chii chaunoofa kana bhabhurika mauri kukwanisi kuritenga mamwana vanhu vachiradzana zvishandwa mamwana kuchi kumasabhabha ekuti kuita zvinhu zvakanaka handiti saka takangomirirawo tese kuti tigonoti vachaita mudhete wacho here uchabudirira here kana karona yapera iyi saka zvinhu zvakanaka zvakaitwa kupi kutwitter asi tichiri ipapo zvakare kune munhu wakaita sauyauya chadhaya waakandopindira akati hanzi vanhu akaita sanani sana chikomana Lennon tinovaita hanzi simbi here kuzvi ndizvonzi simbi chii handizivi takadaudza kuti chii zvinonzi simbi zvikanzi simbi zvinoreva kuti murume uyaya anenge achibvuva kuitiswa nemudzimai achiti akapusapusa akapatapata asingazivi zvaanenge achiti achingoti akanzi chambota awe vanhu vakandomupopotera vakadanzira kuti ikwe hapasi pese paunofanira kungoramba uchingovhura muromo wako nekungotaura zvipumwa zvako utanga kungotaipa uchitaipa izvozvozvo ukati aufana simbi zvebasa rei vanhu vaita chii zvinhu zvegood cause iwe ungovhura muromo wako uchitaura zvakaita seizvozvo izvo for once chimboita sei mbonyarara utende zvinhu zvekuitwa zvakanaka nevamwe vanhu vamwe vakati ehe wataura asi ndikwaasi kuti rudhende ruzhinji vakamukandira zvibrigadia havana kumbofana nazvo vakamuundurira koko kutwitter kwacho ikokoko ndasina ndozoziva kuti zvo shandiswa sei tabva ipapo toenda pakuti kune mumwe musi wa24 april wakangoda kuzvizama wangoda kuzvizamaka achitanzi inini how about hanzi ndanzi I throw my shot kunani kuna sirivheneko ndokubva aisa shot na short ipapo sirivheneko ndokuta sei ndokubva vati iti short shot kana vanhu
yafa yakalonda ichaho indepi hakuna kwashaenda saka ndio zvose zvakaitika kupi kutwita kana pane zvandasiira mundiregerero kana pane zvandasvetuka futi nezvimwe zvinhu zvakaomaoma zvekuzoti ndepandakuta vedwe chinyowani kwandiri chitwita ichi handidi kuri vanhu masabhabhu anotoda kutoendera kuchikoro kundota educate you ndo zvazviri asi ya tinongofara hedu nezvaitwa nevanhu vose vakadhoneta vakadini vese ivavo ha tinozvitenda zvisingamboiti nekuti vamwe vanhu vakutoona muchato kare vakutoona vakutodhonetaiwo mabhaibheri echi ewedding bell vamwe vakutodhoneta mapuresi emakeke vamwe vakutodhoneta mapuresi emichato wacho saka hatiziviwo ndichaita sei takangomirira kuti tione kuti zvichafamba sei asi hatinozvitenda zvakare tinozvitenda zvakare nekuti isusu maloya tatopindirawo tapindira tiri panapa takatikata sei takagara kuti hazvitombodi kuti zvoti tinzi tingati kundopinda mukoti chaimo chaipo kukonikoti kuyaka totanga kutoningirira kumiramira aiwa vana fokram vedu vangu varipo vakatodhonetawo kukonikoti twitter ikokoko saka ndio zvose zvandandauya nazvo muzuva ranhasi nenyayani ya iyoyi nhau yani ya uchiremba lenoni bounza nani na chisikana muchuchizi advocate maheri ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.